Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochinomwe mumwedzi uno waGumiguru. Munhau dzanyasi wanhu woZimbabwe vanogara South Africa vari pasi pemapepa oZEP wagonzi gongwarirai kuna vanhu vari kutekaidza mapepa padande mutande roWhatsApp wachiti kwai zvaingidziwa kwemwedzi imwe 10 ichokwadi vaichi vari kupwita vanhu ivavo paribe zvakadando kuzivai chokwadi chaicho nokutoti bazi rinoringa nozvo wanhu kupinda munyika yeSouth Africa raribe kureketa zvakadando kuzivai mazuva amakapuwa kuti muendese mapepa ikweyo zviite zvino. Energy Mutodi wakomana pakanyangaritsa agobisiwa mhandiwe kubva apo komiti inoringa nozvomari kudare reparamende. Handimaziva kaa kuti agoburika achiti guva matanga imbavha itsotsi ari kuita basa reuori nokudii achibva azoti ndiri kunyepa hangu kuno ipapa abisiwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi kuningisika kwazvo wanenge watoitawo kumakirira. Rekai tirambe takaringa zvedu kuona bepa riya ragonzi rakaendesiwa naChiwenga kudare rePolitburo rinenge razoburika manje kune waburitsa mhandiwe bepa ro rikuita kutanika pachena kutoti zvese zvinondonzi presidential chakati kwai maridzo dziri kuenda kuzviganhanda pokare kwai nomapasipoti edu mhandiwe mudhiriro anoita uya zviganhanda zviri kujaipo pai ana Temba Muriswa ipapo wakagoburikawo pokare warimo mazita ayo arimo imo. Unobva waona kuti sei ari kuramba achiwawata kureketa mhandiwe kureketedza kamuromo kasingamhariwe nonhunzi baka. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi, kuti zvinopera sei tinenge tichindokunyepai. Kuna vamwe watsano wokuMbare wasungiwa mhandiwe apa wakaenda kuchipatara wanzi gumbo rakapfonyiwa. Kuno waenda kuchipatara kwakutanda hawo kuba matambo omhangura mhandiwe wosaya kuti koko nai muri kuita kudande watsano kuba muchipatara mauri kurapiwa. Zvinoita kunyadzisa manyadzo chaiwo masvinu. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinopera sei. Tindori kumatareko kwai kuno umwe agonzi ndiye akaenda kuofisi kwamukazembe akapwanya Romeo Pemba kwai akaenda anga ano mahofisi masvinu mazhinji anga ari kundoenda kopaza mhandiwe. Simba ro aigoriboepi kuita kwacheku. Rekai tione panenge pane kamwe kanhu kari kuitika kuseri. Ticharamba takatoringa hedu kuti zvikutekaira sei. Ipapo pokare wamwe watsano wanonzi Sydney Mutsikiti wokumarondera kwai wagobatiwa wanombanje noBrongo noBenilin mhandiwe mushonga wechikosoro. Imi pakaita kunyangariwa mapurisa ari kung'ara vari kuzvidaba izvozvo muwanhu mumu. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi zvinopera sei. Apawo Wolota Muzembi anyimiwa bhero uya kunyimiwa chaiko anzi aiwaba iwe uri kutogara mujere kusvika zuva rochi23 pauchabenhuka kudare. Inonzi zanuka inoita ndo zvainoita chaizvo. Rekai muona ana Jonathan Moyo kuramba wachigara kunze kusango ndizvo zvinoita kuti waramba wachidando izvozvo. Wanoringa nozvoutongi hwevatongi munyika hweJudicial Service Commission hwagototi wana mutongi wopamatare opasi wari kundoti munhu wese andouya wobva watopa bhero waribe kuringa kuti nyaya yacho yakambomira sei. Ko bhero ikodzero romunhu munhu wese anokodzero yekupuwa bhero kana paribe chimwe chinhu kuno ipapa. Rekai tione kuti zvikutekaira sei nokutoti masoka wareketa aya
masvinu ticharamba takaringa hedu kwainoperera. Kwai papa wapwere waya ukukuwadza na extension wakapfa wakapondiwa wai kwai waikiwa mhanduwe watoikiwa nyasi zvinohadza tikutotenda wabatsira kuti nyakwayo itekaire zvizvinu asi tikuhadziwa nemasoko ari kureketeka ekuti paribe chinhu chakanyangara chiri kufungidziwa kuti chakaitika ipapo wakandozvipfikira wega wana imi kai rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei. Chatinondoziva pamberi payawe paribe chakawanzika, paribe zvese zviri pachena kudare anenge ari masikati chaiwo. Umwe Brigadier General akasiya basa Victor Muzheri Mupandasekwa kwai apfa nyasi. Watsano wawa rekai tione kuti zvinopera muchechere peno tichabenuka kuenda pahirosipo wakajaira kuisana ipapo rekai tigoona kuti zvinotekaira sei. Apawo izvezvi kwaiwo wozesa wagotiwo hwange gwenya rochitanhatu kwaira vhiringidza magetsi onyika rikabva rabisiwa pakugaya magetsi aro. Rekai tione kuti zvichaita sei, richabenhutsiwa rini, tinenge tichizokunyepai. Ipapapo kare kwai magaya apona agobhadhara mari 180,000 zviuru $180,000 pachirungu kukambani yoGetBucks. Dzakaita kumomotera murumeyo kuno ipapa rekai tione kuti zvichapera chere, zvichamira chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinoramba tichindokunyepai. Ipapa kwaburika masoko atohadza wazhinji. Kwai mufana akamboimba nawingi DU Sandfloor kwai Sandfloor ahwara mhanduwe atoenda kuchipatara ari kusaya kuziva kuti oita sei. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei, tikundomushuvira kuti apore nokutoti pakaita kunyangariwa kana akasapora. Apawo mutuwi watiwo aiwaba tikuda kuchinja maitiro mabhizimusi, zvinhu zvakaita sorezinesi rokuti utengese hwahwa zvaada kuchipisiwa mhanduwe kuita $20 chaiwo. Pokare zvimwe zvinhu zvinenge zvakuda kuti zvidzikire mutengo pakuti wanoda kuisa masitoro wakone kuisa. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvichaitika chere kana kuti pakamira sei, tinenge tichizondokunyepai mhanduwe. Kumwe kufadza kuri kuitika, mufana anobana bhora rekiriketi Brian Bennett agonza ari kuda kuti avhotewe mhanduwe kuti aite mumwe wewanhu wanopuwa mubairo wokutamba zvakanyanyitsa mwedzi wapfuura. Tikuramba tichitenda tichiti aiyo endai kovhota mabuja, endai kovhota Zimbabwe nokutoti ikoku ndokunoita kuti vhoti yedu isenze isingabiriwe. Pariyo kujiridzirana pavanoita zvokuvhotesa izvozvi. Rekai tirambe zvedu tichizviringa. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa. Kwaino hurumende yeSouth Africa vanhu vakapambiwa nowaIjipita nowaIsraeri tiri kuvabhadharira mari. Kubenuka kwavo vari kuzvibenukira wega nemari dzavo. Ko wabhadharireika kochinga vanhu wenyu ende muri kuziva kuti vanhu wakavapamba zvisiri pamutemo. Rekai tirambe takaringa hedu. Kambani yeBMW yagonzi iri kubenhutsa motika dzinosvika zviuru 12,470 ribodzi. Dzakanhadziwa kubva gore ra2016 wakomana pakanyangariwa. Kwai tata yacho mhanduwe ndo iri kuvhiringidza inokona kana kupfuta chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wendo huno gore rino aiwa motika dzidzambodedziwa mhanduwe kuti dzibenhuke dzindobenhutsiwa. Rekai tirambe takazviringa. Cherry no go Great Wall Motors wati takuda kuti tinhadzire kuuya kuisa motika dzedu kuti dzibatanidziwe muSouth Africa. Injini inouya yakanhadziwa, zvimakwende zvacho zvoya zvakaita kabodzi zvandouya tohatatanda kuzvifitira pamotika. Kana wakazvikona izvo aiwa waneiko waikona kuita zvino peno maridzo dzinoderera heno. Rekai tirambe takaringa. kuMalawi vanhu vakuvhunduka mhanduwe. Kwai pawikinere agoenda ikweyo kuona mutungamiri wenyika ikweyo. Wakomana
apa kuri kubuditsiwa kuti kwai kuno goridhe ragotsakatika makirogiramu 50 chaiwo. Pane chizvini ipapa. Hino rekai tirambe takaringa hedu kuti izvi kuti kaira sei tinenge tichizokunyepai. Kambani yoJaguar Land Rover kuBritain kuku iri kunetseka mhando yakuti taakuda kutanda kunadzira nanyasi wachiri kuvhiringika wachiri kutadza kutanda kuti wotandira papi. Kuna wakadarika mari inoramba ichibva mhandowe. Hei rekai tirambe tichiona hedu kuti wanozvikona chere wachagumira papi tinenge tichizokunyepai. Apa nyika dzoragibi dzinotisanganisira South Africa, Matariyana, New Zealand, Australia, Argentina, no Ireland wese wagototi aiwaba unokunzi R360 tikumudaba ngareke kutombosimudza hachemusoro kuti anovhiringidza watambi wedu kuti wakada kuenda ikweyo nokuti kuno mari svinu. Rekai tirambe takaringa mandiwe tinenge tichizokundokunyepai kuti zvikutekaira sei. Apa izvezvi goridhe mandiwe harikuita kunakidza aunzi ribodzi mandiwe pai madhora zviuru zvina. Izvezvi aboya goridhe aiwa munotoona kutoti aiwa ndiye munhu. Ndosaka muri kuona zviri kuitika kuti makambani akadai sana padenga wakutogara wari padenga chaipo nonyaya yegoridhe mandiwe riri kuita kutonga. Rekai tirambe tichizviringa hedu kuti zvinosvika kupi. Tiramba tinoti makorokoto nyika yedu dai yapfumvurawo nogoridhe zvariri kuita zvizvi. Aiwa manyasi mabuja rekai tidipfame ndine venyu mhandiwe onawo.